mira midziyo zvipfeko zvemwana wangu pamusha wangu ndinoda kuri pani mombe nato yene mbodza kochitupa mari yedare White Bastion ane chino futi nyaya dzake dzaita mbiri ipapo tiri ipapo kune munhu yemwe chete a nyaya ndeyekuti tezvarana da pfuma yavo yamakawirirana uya nembodza kochitupa nemari yedare Saka tashika kuna sabukumbaya wakati refea kuya kunokukwa rusapi. Kuti midziyo pangwa iyo yese yanga yakaungana panze.
ende pangwe michete yokuenda dzoti kuruda kunaye sada badamanya kuya kupi kunokwapsa petashika kwapsape takanosvika tataona chi dare ranga rakagara pasira apa takanosvika tikanokurukura nedare dare rikatudze kuti aiwa imi midziyo sezviri panze ende muri kuona mamiriro akaita dinga dinga rakashatira dai muri vamwe ende munotura chisabhu gari padhuze penyu munyorirana midziyo manyorirana midziyo kudurira kuti hapana chinozonetsa pamberi saka ngu ndakabva ndakabva ndakatombomira ndakabva ndamhanya enda pamalifts kuenda kupi kwanyavadza ndadzokera kwanyavadza ndichinotya kwanyavadza ndakanosvika tatanotsvaga mubaya tavatsvagawo mubaya takabva taita sei takabva tanyorerana zvinhu pasi vachiti kana iri preti iri kusimudzwa panguva tainyura patainyura kana iri kapu tonyura patinonyura saka panguva imwe chete iyoyo zvinyaya yedu yakangopera yakadaro zvimwe zvachona ndinokwanisa kupa mukana kune hanzvadzi yangu akwanise kuzvipane panangavanga apao Zinu zisipo, mattress, ingani one. Mona kiombe, ine hembe. Magumbezi, matatu. Huku, 13. Chibage, 6 bags. Beans, 1 bag. Mombe ingani? Mombe 1 Marata 6. Mamuru ari micha. Kuseruko zvinhu zvarozi ndo zvakawe. Zvinge ndichikumbira kana kurunzi pane pandiri kuresva kana pandiri kusapinda murodhi ndakumbira kudare mundibatsiro kuti ndipinde murodhi yakasimba yakanaka isina kurwadzisana bhati rodhi inoita kuti nyangwe ndikafamba nayo dare munokwanisa kuzvipupura kuti zvinhu zvakaita sei zvakarongeka vapfuma munoda chii haisi papfuma tachiti nyangwe pakanguya kana hana baba sori dare ndakuita kunge ndakumhanya kumberi asi inini ndine ndiri pamberi kudurira kuti ndana baba uri kumashure kwavo zvinotera masori dare ana baba wachitsananguro utoti pane pawanga ukanyorerana vachitoti vanoda $600 ndomatsa ndomatsanangura kuti hapa handipazive but ndomatsanangura saka ndopamwe pandanga ndatsanangura kudare pamwe pachona tinogona tiri kumashure asi dare rinokwanisa kuzotimirira kuenda mu kuti wati wari kuda 600 papfuma hatina patingapokane napo ndokushiwa zvikoto zvavo kuti zvikange 600 tatova mombe mbiri saka ndo zvazvinonga zvichiti pakurova kwaakaita
Then ipapo vanate zvara mune makosi amaita pamatare acho esa yangoiswa kawani imari namambadzana masamoni neyo masamoni kutanga takabhadhara about 50 plus 20, which is 70. So, what I put out of that away. Nas, about 50 plus 20. Why now it's a matter of team beer. Oh, I'm busy. I'm not going to go. Mariacho, or a business event to the judgment. I think I'm sure a business money on top of the other. Fafiki, my $35.75 Runs what? Do you check my cost? I was it. I was it. Ichi ye kwafiki. $30 I think Mugagara 1 week or so as the Trumpa 1 week to pay. Kanagangasina Kuzodi Kuzo Badara within the week. Moya Mosota or to me, the notary was in the name out of Nana Mabarani, the one who I work with execution, where messenger of court with the notary. And it's a dumper 1 week. Monday, Agaenda. Those who go to Monday, no Zotere, after Monday, no Tere, much who ya would be too wrong, you would be under to the same time part time. Not yet, I don't care.
Arine chino chandanga ndichikumbira ndechekuti senawo yandaunza kudare kana ndaihada kuturira pamberi penyu pamene pamwe ndakumhanya asi ndaikumbirisa chichemo chandokanda pamwe kuti zvikaita ruoko rwenyu kana mazwi imwe nyaya asezwi renyu randiri kuona kuti rinoti rimei kudarika redu kuti zvatakaitirwa isusu murimi dai musina kuzviitira I'm going to go to the house. Nekuti makabhadhara 50 ne 20 yakatorwa ipapo $70 ngati imari iyoyo inokwana kutoendesa masamoni panyazura nekuenda zvakare kundopa judgment tokupai 1 week kuti abhadhare akaunti arespond nekuti aunze zvinhu zvinhu zvamataura zvikara zvisina kuita manje taakuenda taakutuma wana messenger of court kundoita basa Saka pane pava kuda dhiziri yemotikari iri kuhaiwa kuenda kundodii isu hatina motikari hatina kapasiti saka munotouya motsvaga mari yedhiziri basa rondoitwa mozorifandwa ipapo zvinhu zvenyu zvakawanda unofanira kuziva kuti kune zvadzidzi zvaanofanira kudzosa magumbezi matatu huku 13 chibage 6 bezi binzi 1 bag mombe 1 marata nehu izvozvo zvese nemagumbezi matatu ne mombe mbiri kana kuti 600 dzamataura izvinhudzitekunge ne plus ane dzimwe mbudzi futi nhatu dzekusaya kubasa dzekusaya kudaro saka zvinhu zvakatotowa ndee chaizvozvinakuzoti dzemakosi ekuti dare ratienda zvinenzaa mbiri kuhaya motikari nekudi anozobvisa vanhu vanozonotora saka zvese izvozvo zvinenge zvapo okay ngatisimuke next